kuita mari. Apa manyadzisirwa Anyadziswa nani? Pana mukadzi asiri kuziva kuti adzigone kuisa. Imini kuti vakadziswa kutozoti agone kuisa. Maisirivia umo mwakabva mai manje kutomuti. Asi vakanga kupaushaudha kana kudaidzira kuti agone kuisa. Asiri ruanze rweisi runokutozviziva kuti hapana agone kuisa. Mairacha tikutotaura kure mairacha anogara uku landlord wenyu akati hanzi agone kuisa hanzi kukura bhodhi pamwe murume wakaenda nengushorwa zvisombori izvozvo anogona kudya apedza anongorara zvekuita basa but uyu hapana zviripo zvinogona kudaro ndiye kamunhu akaisa matiles malendo ndiye chaiye agone kuisa makamuona chakaita sei utati vakadzi vese ndo vakaisirwa matiles hapana zvitomboripo vanodi kutsvaga taila ari nani anogona kuisa uyu akaita seuyu nevakatongoshedza zvenyu munogona kuisa mazona achade kuita zvekuisa mataili ndogona kuisa asi munogona imi pane vamungada kukombewa nahere munogona munogona